Vanhu vemuZimbabwe, handifungi kuti nzero dzenyu dzakakwana ini. Dai makakwana ngeisusu vanhu vekuMozambique ka, maisaita maitire akadai so. Ona kuti iwewe uri kutambura ndiwe iwewe. Usafunge kuti Mnangagwa ari kutambura paya. Kana Chamisa uya uya haatambure uya Chamisa uya. Ndavo vanhu vakadzidza vane mabasa avo. Kana nhasi zvikamuka zvichinzi Chamisa achaite zve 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 zvepolitics angori nemari dzake uya uya akanotorarama upenyu hwakanaka. Iwewe chingwa unochidyira kubasa. Ndizvo zvinonaka unozvidyira kuma next door kana watoenda kumba kuvanhu vane mari futi. Now iwewe uri kutambura, uri kushupika, hauna chaunacho. But ndiwe uri pamberi kutaura kuti aiwa Mnangagwa ari right. Wakambozvibvunza here mubvunzo kuti iwo kana iwowe Al Jazeera wari kutaura kuti Zimbabwe vanhu vakaba so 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 so, zvakati zvinofamba so so so, muri kutaura kuti wakangotanga nekutaura kuti aa tinoda kuti Mnangagwa abude pachigaro, saka tinoda kumufuremera nyaya, saka regai titaure tichiti zvakati. Imi vanhu musabvume kupusa imi. Hapana nhunzi inomhara pasina chironda. Mukaona kanyaya kadiki diki kataurwa, kaongororei muone kuti katangira papi kanyaya ikako. Mazwa maZimbabwe, muri madzenga chaya chaya maZimbabwe, hamufunge. Ndava dai maifunga ka, maiona kuti no, pabuda nyaya iyi yataurika so, aa tinoda kuti tipaongorore. Dai tiri kuno kuMozambique zvichiitika kuna wedu president kuno, tikadai tamangisa retu kutopabuda. Harioni kudoka kwaro uyu, angatodoka ajamba bhodha. Cherechedza kuti warungu chai chaiyo muZimbabwe wamava kutowerenga kuti warungu maChina, maChina wacho ndiwo vari kuuya vachikuzinga nyangwe kumusha chaiko kuti buda ipapo, gomo rako rawakatenderedza munda wako takaritenga. Wakaritenga kunani? Hamufunge vanhu imi. Now vanhu vari kutaura makabirwa, vanhu muri kubirwa, vanhu muri kubirwa, mobva mataura kuti akunyeperwa. Saka wangoda kuti abvume kuti ndakaba? Wakamboona mbavha ichibvuma kuti ndakaba? Nhasi chaiye wanotaura kuti a toda kuendesa Al Jazeera kumakoti, wanoendesa, wakatoendesa Al Jazeera kumakoti ka, ndopamuchatoona pachatobuda zvakawanda. Al Jazeera yakatonyara chaizvo, atori nezvakawanda zvavanotoda kutotaura vanhu vaya. Pamwe wakazotovhiringidzwa pamwe nenyika yavo kuti a zvimwe zvacho musataure, otherwise wakada kuenda kunyika kwavo kunowapumha uroyi kuti imimi ndimi maunza kusagadzikana munyika medu, mataura manzwi aya, wachazoudziwa zvimwe zvine umbowo hwakakura. Mazwa vati imi maZimbabwe hamufungi, muri madzenga mese futi. Ndavadai maifunga, maigara pasi semisangano, vanhu muchibvunzana kuti nai kana zvinhu zvakamira so mumba vanhu vanoita sei? Hazvirei kuti kana baba akabara wana, baba ndiye anenge achitonga zvese, obva ataura kuti zvese ndezvangu. Kwete. Mukaona baba apengereka, anoudziwa kunyange nemwana wedangwe kuti mudhara, imbogarai pasi, ndini ndaababa pamba pano. Unotomuudza wakabata demo, wazwa? But haa, maZimbabwe, ndakutadzai ini. Ipapa pataingozwa a kuZimbabwe, Al Jazeera kuZimbabwe, taitoti a pamwe muchasimudza musoro, but mese zvenyu mese apa kuratidza kuti hapana anosimudza musoro wacho. Uyu wamunotaura kuti Chiwenga, Chiwenga uyu, cherechedza kuti muAl Jazeera macho haamo Chiwenga wacho, kuratidza kuti wakatomudya brain kudhara, ende wakazviona kuti haafunge. Ndava iye anongobhatiwa, haana mhurika, anongobhatiwa, oziva kuti haa iwewe mudhara, haa tora ichi neichi neichi, tuchenji ndotaanopiwa, obva ataura kuti zviri right. Masoja chai chai yakamubvisa pa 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 yakabvisa Mugabe wese, akuchina kuarmy. Ndava akaona kuti ndikawadzosera ipapo, wakazondiona ndichiita mabasa angu inini, vachandiudza kuti chibva ipapo mudhara iwewe. But haa, maZimbabwe, ndakutadzai ini. Ndokusaka paya makandizwa ndichikuudzai kuti maelections yagore rino aya akapera, ZANU PF ikahwina, munhu wese muZimbabwe wese ari muMozambique tiri kumuthamangisa, tiri kumumhanyisa retu, hatisi kuda kana kumuona muZimbabweana kuMozambique kwedu. Tiri kusosa kubva ku, kubva ku, kumadharuweni kubhodha kwedu kuuya nyanga kubhodha kwedu kukwira kuenda kuchimanimani kumusoro uko wese tikushedzera kuti muzimbabwe tikamuona nyangwe ane mari kana cheso chatinomuona anacho tikumutorera tichidzokera kuzimbabwe. Tinawo wakawanda mazimbabweni kumozambiki kunoku tinowasiya tichiti hai hama zedu wasiyei wararame wa, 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 but mimi wacho kunyika kwenyu kwacho munoratidza kuti hamuna kana brain. Munenge muda kurarama kuita kunge vanhu vemusango. Paya paitauriwa kuti vanhu vakabva kumhuka kumatiro ndimimi mazimbabwe mimi ndava brain dzenyu nedzimutiro dzakafanana. Dai manga mune brain dzevanhu chaidzo chaizoka mungadai mainzwisisa kuti anditei kutonga nyika kuita tani. Muna bhuzu kweneko ana kumozambiki mwe ana kuzimbabwe muna bhuzu kweneko. Isu kuno kumozambiki mutondera mazuva apera aya pachina gibhuza taiwatamangisa ifu masoja isu taiwatamangisa murodhi wesa mugara maigara muchipitsa umu. Imwe mawoti wakodi ava mirani muone ari kuuya maelections anuya muwinise Mnangagwa anuya muone zvatikuda kuitani kuno kunze kwakuti matoita plani ikoko muona kuti muchaita tani ui ewa handisiri ni ndega ndikutaura manzwi iyaya. Kana mukafamba kwese mozambique wari kutaura kuti mazimbabwe wana bhuzu retu. Bhuzu rano ndirorora kuti muri kubvuma kuitika madzenga. Kana ndikutaura dzenga ndikutaura kuita kuitika mabenzi muri kubvuma kuitika mabenzi nawakuru wanu wana Mnangagwa history yawo nhoroondo yawo yekuti wakabuda kupi munoiziva here imi nhoroondo yawo chai chai sekuru abara baba wache kana baba wache chaichai munoziva kuti kumba kwache kupi? Kwasara kuti ife pano mamozambiki tikutoyawo futi kumozambiki kuzimbabwe ikoko kotaura kuti tikutodawo kuitonga zimbabwe yacho. Ndawo muri kubvuma kutongwa nemunhu wesese. Tikutouya ikoko akandowina Mnangagwa tikutotangawo kutopinda hafu hafu tichiuya ikoko. Ndikusaka muri kuona mukaenda kumbare uko mukaenda kupi mutaundi mazara wafana wedu imo muya wari kutengesa foja wachiita sei wari kutokusitadei minyati yenyu so. Munoona ngewafana waya wawana mari waya watori nemari yakawanda wafana waya kuno uko waya wari kutokusitadei minyati yenyu kwasara kuti wakupinde hafu hafu. Mukaona wakupinde muchaona ngondo yamatsangaisi mutanga kumonereka one one muchaona maitiro atinokuita iso. Muri madzenga kweneko. Kandiende zvangu ini muri madzenga kweneko.